Maswera sei vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 38 years ekuberekwa. Ndava nemakore awo anokwana kuita 12 ndiri muno munyika yevatorwa. Ndiri kuno ndiri kurarama ndiri kumhiri kwemakungwa. Zvino mukoma nashi kunoku, even though ndinewo vana vaviri avo vandakaita nemukadzi wandakambogara naye kuno, akaramba kuti tinge tichizoroorana. Saka I can say kuti I have never been legally married. Ndine umwe uyo wandiri kudanana naye, musikana wekumusha, musikana chaiye. Zvino nyaya iripo mukoma ndeyekuti iye sezvo achiziva kuti ndiri kuno kumhiri kwemakungwa, maybe hake ndo zvacho zvaakandidira izvozvo, because ndakangotanga kutaura naye paWhatsApp mushure mekunge ndapiwawo mafone numbers ake neimwewo friend yangu, mushure mekunge ndamuudza kuti ndainge ndava kudawo kuroora mukadzi wekumusha. Saka takabva tachizotaura paya, then ndokubva ndatoona kutoti munhu uyu atova very serious neni, because akatonditi ini hangu ndava kutoramba munhu wandanga ndichifambidzana naye, meaning kuti ainge agara aine mukomana wake, but anoti nemukomana wake uyu they were waiting kuti vazotanga varoorana. Mushure mekunge varoorana, then vobva vachizosika bonde. Saka mukomana chinyaya iripo ndeyekuti haazvizivi kuti kuno kwandiri kumhiri kwemakungwa handina kana chandiinacho mukoma, nditongoriwo rumbe, because mukamba kacho kandinogara, if you were to see that house that I stay in, you will feel sorry mukoma. It is just a small container. All that I have is a small bed. I survive mukoma nashi, I just survive. I am not living upenyu hwakandiomera mukoma. So chakaitika pandakauya kunoko, I was still very young and I was not disciplined. Nichibva kumusha, even though I grew up in a strong Bible believing Christian family, ndauya kuno ndakabva ndachizovhunduka vakadzi, because vakadzi vekuno especially ava veganda jena vanotofamba zvavo vakazvishamira. Saka ndakabva ndachizotanga kutorwa moyo navo vakadzi vacho ivavava. So mukomana nashi, what I started doing was that ndainge ndisingadi like kudata to approach a woman with the fear yekuti ndaikwanisa kuzonzi this is sexual harassment, munongovaziva varungu zvavari. So ndakabva ndachizotanga kurarama upenyu hwekuti ndainge ndongoenda mumastrip clubs kana ndichinzwa kuti I just want to see something. Saka kumastrip clubs ikoko ndakazotopedzisira ndatova nevanhu vangu vandaitoziva kutoti even after hours munhu ndaingomupa mari yake, then tobva taita zvedu maextra services. As you know kuti vakadzi vanoita izvi zvestripping, they do not come cheap, they are very expensive. So mukomanashi, iniwo ndiri munhu agara achingofarirawo vakadzi vekuti vanenge vaine good body structure, vaya vanenge vakaita madhavinya vaya, ndo vandinofarira ivavo. So mukoma ndaiva nemastrippers angu avo andaipota ndichibhadhara. Little did I even realize and notice kuti I was going bankrupt, because ndainge ndava kungoraramira kufadza mastripper awa. Instead of having one, ndakapedzisira ndava ne5 of them that I was now constantly dating. Mkamanashi, from there on, I started doing some odd jobs, trying to make sure that I can stay in school, and at the same time, I was working and giving out this money to the girls that I was dating. Mkamanashi, ndipo pandakazosvika pakuzongotora nawo neumwe mukadzi uyo wandakazozvara naye vana. She left me dry and she was threatening me a lot. Ndokubva ndazongo decide kuti whatever that she wanted, I should give it to her. So as we are speaking, mukoma, handina kana chandiinacho, kana kobiri handina. Kunyange izvezvi kumusha uko kana zvikanzi amai vangu vashayika, mukoma, ndinotoshaya kuti ndinonyarira pai, because
handina kana mari chaiyo yekuti izvezvi zvikanzi kwaitika emergency kumba uko, mari yekuti ndinokwanisa kushandisa mari iyoyo ndichidzoka kumusha for the funeral or whatever the emergency might be. But I'm still trying to work. Saka ndichiuya pano as your regular listener, ndodawo kuti muzokasika kuposta nyaya yangu mondisvitsirawo kumhuri yeZimbabwe. Mubvunzo wangu kwamuri mukoma nekumhuri yeZimbabwe ndewekuti uyu musikana wandiri kudanana naye anorakidza kuti she is expensive to maintain. I do not want to lie because just for interest sake ndakangomubvunzawo kuti iwewe, what did your ex-husband do? Ndokubva andiudza what kind of a job the ex does. Uye zvekare ndikatoona kutoti ko munhu wacho munhu musvino mushure mekunge anditumidzira mapictures. Saka iye I think kuti yavawo nyaya yekuti since inini ndiri kunoku kuabroad, maybe she is looking at herself wanting a man that is financially stable. Saka ndomuudza here kuti kunoku zvinhu zvakatooma. If it happens kuti she comes here, she needs to be prepared for the type of a life that I am living, even though I know kuti in the future, once I settle my bills, then I'll be okay. Then we can start to live a better life. But handidi kukunyeperai, zvikwereti zvandiinazvo mukoma zvinototyisa kana kuzvitaura, because ndakatanga kutora macredit cards kubva zvandakauyawo kunoku. All the while when I was in school, uye zvekare whilst I was busy nema slay queen mastrippers awa, ndainge ndiri busy nema credit card. Ndakasvika pakuita macredit card ainge achisvika kuma9. All of them I used them, I topped them kwamanashi kushandisa mari dzose dzainge dzirimo. Saka ndine zvimwe zvikwereti zvekuti I will be paying some of this debt throughout the course of my life. Zvimwe kuda kutonopinda muma 60 years kana kuri kunze kupenyu ndichingobhadhara zvikwereti zvemari yandakashandisa ndichiita zvemastrippers. So I don't know if I am supposed to divulge all of this information to her, kana kuti ndongoita zviya zvavanotaura kuti rinonyenga rinohwarara rinozosimudza musoro kana rawana. Please ndibatsirei, mwana iyeye ndinomuda zvangu. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi mwana iyeye ndinomuda zvangu. Hanzi handizivi kuti ndo pafambisa sei, ndoita iya hiri yavanoti rinonyenga rinohwarara rinozosimudza musoro kana rawana. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Pakaipa regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Confession yangu yakamira sekudai so. I think it is about 3 years ago, if I still remember very well. So mukomana ininiwo ndinoita zvekubatsira, but panguva yacho iyoyo vanhu ava pavakauya kwandiri vachida kubetserwa because mukadzi wacho ainge achida kuchikwa. Izvozvo futi ndinozvigona, but mistake yakaitika mukoma ndeyekuti vanhu ava pavakauya kwandiri upenyu hwainge hwakandiomera, zvinhu zvangu zvainge zvakaoma. Saka ndakazoti paya ndonamatira mukadzi wacho, ndakabva ndazoona kuti pauma pake apa painge pachipenya iri ngirozi yake. Ndikabva ndatoona kuti zvainge zviri nani kuti munhu uyu ndinge ndichimutorera ngirozi yake. Saka ndainge ndichiziva mamwe madzibaba avo vaigara kuJoburg uko, ndo basa ravo iroro rekuti vanokutorera chipo chako, but ivo havachishandise chipo ichocho. Vane imwe mbiya iyo yavainayo. Mbiya iyi mukoma zvavanoita ndezvekuti vanokugadzika mumusoro mako. Kana vakugadzika mbiya iya mumusoro mako, vanobva vazoiisa mupepa bhegi vozoenda nayo mbiya iyoyo kuMozambique. Ivo vanoti vanonotengesera imwe n'anga mbiya iyoyo vozodzoka zvekare nayo, because hanzi kune mapastors vanotozvida zvipo izvozvo nekuti vanozvishandisa mukuprofita uye zvekare nemukunamatira vanhu vachitaura
nendimi sezvatinongoita zvekare kumasowe. But mukomana Ashe, mukadzi uyu ndakati ndakamutarisa ndakatombomunzwira tsitsi, but hama dzangu panguva yacho zvinhu zvangu zvainge zvakandiomera. Apa ndainge ndiine chibhizinesi changu chainge chatobhurukwara, vanhu vainge vachingondikwereta vasingakwanisi kundibhadhara in time, kana yerenti chaiyo mwedzi wacho iwoyo ndainge ndisina. Ndakabva ndangoti mudzimu haupi kaviri, chawawana batisisa. Ndakabva ndachizofonera madzibaba vaya vekuJoburg, inini ndiri kuno kuLimpopo. Mushure mekunge ndavafonera madzibaba vaya, vakabva vazonditi mukadzi uyu ndaifanira kuzomuudza kuti ange achizodzoka, then ivo vobva vachizouya. Saka mukadzi uya ndakazomupa date riya randainge ndakarangana namadzibaba vaya rekuti ndo rataifanira kuti tinge tichizosangana. Mukomana Ashe, madzibaba vaya vakauya, then mukadzi uya uya ndikabva ndazomufonera ndikabva ndati kana muchikwanisa madzimai uyai kunyange muri mega. Ndokubva ndamunyepera kuti pane zvimwe zvinhu zvandainge ndichida kumuudza, zvandainge ndakaona paari, zvandainge ndisingadi kuti murume wake ange achizviziva. So mukomana Ashe asvika paya ndakabva ndazomuudza kuti madzibaba vaya vandainge ndiinavo ndivo vandainge ndichishandidzana navo, uye zvekare ndainge ndakaona kuti murume wake ainge akagadzirwa neex-wife yake. Ipapo mukoma ndakatoita guesswork, ndobva atotanga kutochema kuti zveshuwa madzimai, iniwo murume uyu ndakangosanganawo naye online and ainge akandinyepera, nekuti ndakatoti ndichitosvikawo paground ndichizotofonerwa neex-wife yacho ichitoti yainge isina kana 1 week kubva zvaainge akasiyana nemurume wake. Ndikabva ndazomuita hand over kuna madzibaba vaya vekuJoburg. Saka vaya vakazofamba nendima ndokubva vamunamatira paya. Vakamunamatira mukoma zveshuwa pane zvimwe zvinhu zvakabuda muchibereko make zvainge zviri black, then ndokubva vachizotora mbiya iya vakabva vazoikwidibira mumusoro make, vakabva vamuti iye ange achiibvisa achinoiisa muplastic bag riya, ndokubva vazoitora mbiya iya. Zveshuwa mukadzi uyu mukomana Ashe akazotondifonera after 1 month achinditi madzimai handina kutevera. Then ndikati angatimbomirirai munhu waMwari, mumwe mwedzi wacho unotevera wakati uchinopera, ndobva atonditi madzimai kunoku zvakaita. Vakazotondibhadhara zvinenge vanhu ivavo. Zvadaro mukomana Ashe, madzibaba vaya vakandipa mari. Handingakwanisi hangu kuti ndinge ndichikuudzai kuti vakandipa mari iyi, but vanobhadhara zvisingaiti madzibaba ivavo. Ndakasiya ndabhadhara rent mukoma for 2 months, ndikasiya ndabhadhara zvekare rent pamusika. Ndokubva ndaenda kumusha ndikanobhadhara maschool fees, ndikatotenga nemombe pamari iyo yavakandipa madzibaba vaya. So mukomana Ashe, ndinongoda kungoreururawo kuti ndo zvandakaita izvozvo. Like madzibaba ivavo mukoma vanotongogara vachitongoda zvipo zvevanhu, but ndakangozviita kamwe chete. But kuchechi kwedu uko mukoma, like kana kuri kunzi ndikazowana mukana ndinokwanisa kuzokuudzai matorerwo anoitwa vanhu zvipo zvavo. Ndingangoti kubva zvandakanzwa kuti madzibaba ava ndo zvavanoita, ndinokwanisa kuverenga vanhu vanotosvika maybe kuma 30 something vandinokwanisa kuverenga vakatorerwa zvipo zvavo zvichienda zvichinotengesewa kuMozambique. Saka ndiyo confession yangu. Inini ndakangozvitaka 1, but the way that I felt so bad, ndakabva ndazviudza kuti hapana pandingamboramba ndichidai so, ko mangwana kana zvikazondipandukira ipapo zveshuwa zvinhu zvainge zvakandiomera, but ndakazviudza kuti no, I cannot keep on doing this. Please, kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimi zvazvinotyisa nai. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi kunoku kwandiri kuLimpopo, hanzi vanhu vandoverenga vakatorwa zvipo zvavo, hanzi vanotosvika kuma 30 something.
pakaipa pazvipo izvi zvinoenda zvinotengeserwa nzi n'anga dzekumozambique. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Saka muna December there is this other wedding where I am supposed to go and attend. So mukoma nashi ndine imwe friend yangu, but musikana uyu ndanga ndatova nenguva ndisingatauri naye. Akabva achizonditanga kuFacebook, so mazuva ekutanga ndakamuignore, ndokubva achizonditumidzira mapictures ake. Ndakabva ndatoona kutoti kumunhu uyu zvandorakidza kutoti ava kutoluka. I got so interested maari, ndokubva ndachizotanga kutaura naye. Ndikabva ndamuti ndipe manumbers ako, saka akandipa manumbers ake, ndokubva tachizotanga kutaura paya. Then akabva ati sezvaunoziva Sha, I don't have a lot of relatives. Saka kuna fiance yake akatongomudza kuti inini I am one of her cousin sister, because both of her mom and her dad, they came from Malawi. Saka havana hama dzakawanda. So mukomana nashi akatoti iwewe you are going to be like one of my relative, because pamuchato wangu hama dzangu dzinenge dziri shoma. Mukomana nashi I was excited at first, but now as December is approaching, ndava kubatwa nemweya wegodo, because the guy is handsome, very handsome. Apa ndava kutomuchiva MurumeWake iyeye, and anoratidza kuti ane bag. So ndauya pano with a simple nyana request kubva kune avo vanoti vanogona kubata mishonga, like ndafunga hangu kuti zviri nani ndinge ndichizoenda wopabarika tonyatsokuita marelatives. Handiti akanditi I am like a sister, zvinenge zviri right ka tobva tazongoita masisters anenge akaroorwa nemurume one. Kana variko vanogona kubata, please ngavakupei manumbers avo, uye zvekare kana kuine mahome remedies ndinokwanisa kushandisa, like for now ndiri kushandisa cinnamon, kuti kana pandiri paine the spirit of anti-marriage ndinge ndichizokwanisa kudzinga that spirit of anti-marriage, then MurumeWake akwanise kuzondiona. I'm not like saying kuti muna December, even if ndikazospenda the whole of next year trying to sort out a relationship with him, I am willing to wait. I want to correct the mistakes that I did in my first marriage. Vedari ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna evanzvadzi vedu. Uyu ndiye munhu anoda shamu chaiyo, spirit of anti-marriage ipi ipapapa pamarriage yefriend yako. Inokwana pai spirit of anti-marriage? Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section.